Kambucha kanodhaka kakangonaka kuti pandakakanwa ndumva mangu maiva musina kungogadzikana zvakanaka. Pandakakanwa kakatotibatsira makatogadzikana bho ndakatosimuka ndakatoita appetite zvakanaka paipai. Haisi kambucha tokada zvisikaite kana vane vari kurambidzwa kuti vana vati kuchinja vasani. Ndavangoisostika pakambucha no under 18 years. This is the story of kombucha drink, and I am in Makoni Chitungwiza talking to residents just to find out from them what are the effects of kombucha drink on their lives. Some of the residents, they say that it helps them with gastrointestinal problems. Some people, they say it is also helpful for people that are affected by cough. And some people, they also highlighted the fact that it also helped people during the time of COVID-19. While others are saying that kombucha needs to be banned completely because it is introducing young people to alcohol at an early age, as it is sold in the streets without proper regulation. Some people say it is intoxicating young people and introducing them to other drugs. Tozoti mwana pasi pe 18 years achakwanisa kunwa chiti kambucha isu zvedu isu kambucha isu zvedu isu kwatiri kanotitira ndokanda singaiti 100% tari health kwandiri andachandoshaya everything ndakanota po ndakatei pana ndaka imi kambucha indokanda kwete ukamisa motogadzira vendors license yekambucha ndichaziva kuti muchaita sei. Because zvese hapana chisina problem pakutengesa ipapo saka musamise kambucha. First ndakaita flu. Amutore muwinter ndakatora kambucha ndakamwa kese ndapedza flu. And then within some minutes ndatangofila dizzy because ndana handitonge doro eto. Saka I think kane doro kane alcohol mukati. Yeah, that's the right term. Kane alcohol. Kambucha kana kachida kutengeswa ngakangotengeswa uri sehwawo ndinotengeswa hwawo kwete kutengeswa kumastoro. Asi kana ndotengesa kumastoro kana utengeswa kumastoro ingozvikanwa kuti wawa kutengeswa kuti kumastoro hadiri kuti kambucha unotodhaka ritori doro. Chero mapostori zvakungomwa makambucha anenge akangodhakwa saka hapana chati kuti kuenda rinyika ndiri wawa wakuwanika pese pese. Kakambotanga kari mushonga zveshuwa unorapa kachinzi ukanwa unotocleana system. But iye zvinoka kunzi kane mazita kambucha 1 kambucha 2 kusvika kambucha 4 amen. But zvakunzi tunoshanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakushandisa sedrug. Kakutoitwa drug abuse kekuti munhu anotodhakwa nako. Vamwe vari kuti kari kudhaka, vamwe vanoti kanorapa. Asi sise kuona kweduka. Vamwe vari kutotenga vari kutenga vachiti wawa saka ndakabhana kambucha kacho. Kambucha kari kudhaka because first day ndakatanga kukamwa musoro wangu wakatotenderera dzungu chero chero ndakatokamwa ndiri panapo saka kambucha ndoti kanodhaka. Others are saying that kombucha acts as an aphrodisiac or helps people that have got problems of erectile dysfunction, and it is helping them to regain their consciousness, especially when it comes to sexual matters. Pakuti ukanwa ifika pastori sipenya kumabasa nota asi kune ba families vari kutonzi kakanaka kambucha nokuda kuti one palibido kanoshanda vakadzi vakuti vari pakudziwa asi chandotaura hamuna zvakambucha ndezvekuti kumabasa kanofanira kumbolimitwa because kane ka alcohol content kari mukati make asi inini hangu baonera hangu kuti kambucha kakamboshanda. Vakadzi vanoti vanodomwa vozodikana vakatodhakwa pakumwa kwavo. Ini ndikuti kakashata. Kakabatsira kunobatsira isu kwatiri isu varume nekuti isu tinoziva kuti tikaenda kumabonde tinokwanisa kunge tichishanda simba sesimba. Nemwese mumwiri medu mune muri bho. Asi ndinoti kwavarume bho. Asi makereko kuvari kuramba. Kambucha kakanakira kuti kanobatsira, kari kushanda sehebhu. Munhu wese anenge achirwara kana mudumbu kana ngonzwo manyoka akakamwa anobva amira manyoka kana mudumbu unobva mapora because kane ginger kane ma products kane green chichi ma herbs
kane zvese zvinoramba jinja. Akambokanwa kambucha ndinokatengesa kutebo kwanguku. Kambucha 1 ndiri kukanwa ndine maacidzi ari kudzika. Ndotowana kutozvitengesera misika yangu. Kumusika kwangu kambucha kari kutofambisa basa. Saka ndoona kunge kane dambudziko. Vari kushungurudza kambucha ndovari kutora 5-6 vari kuda zvemadrugs ava. Isusu kambucha tiri kukada ukashandisa because kari kutibatsira. Takanwa hafu botoro mangwana ndonwa hafu. Zvikubva zvaita zviri nani. I think movie iroro it's not necessary. But to some people katowarapa. Kwa nima acids ndopona nekambucha. Vandorapa uchopora. Saka I think the main goal is to attack maybe zvinana tumbwa tuyatuya. Ndofana kubanwa. Munonzi mutoriro. Ndofana kubanwa. Kambucha is kune vamwe is just a drink mungotunga warapa ukina system. Saka handisana mbona munhu akadhakwa zvekuti akatora anzi adhakwa nekambucha. No, hakuna. So I think if they are to move nekuda kurwisa drugs and stuff, ngavaende kuna mutoriro. Tumbwa. That will be the best, because kambucha hakana that much effect. Hakuna munhu wakambucha. Saka ndoma ingone alcohol kuti vanhu vanongoita hai chete but hakuna munhu anonzi uyu akadhakwa nekambucha. Alright. Saka muri kuti government yoregedza wakabhana here. Hakana basa. Personally, handona ngavasabhane zvavo kambucha. Zvavari kuda kuita ngavaite pamutoriro. Mutoriro vanhu vari kupenga. Mutoriro vanhu tanzwa nekubirwa kwete zvekambucha. Kambucha hakana nyaya. Because munhu anoita zvemutoriro haatoite kambucha. Akareve chinhu kwaari. So we have different kind of opinions, and people are other side is saying that this kombucha drink is not good, especially in trying to combat the drug and alcohol abuse. Kubatsira ndakanzoti kanobatsira zveshuwa, asi nyaya yandinotaura yekuti kari kuzogadzirwa kane drug, asi dai kangoramba kari kambucha kakangotanga kachishandiswa kachingonzi imedicine yekucleana, but zvekuzonzi drug, isusu tiri kufight against drug abuse. Kakutotidzosera mumashure nerimwe divi. And the other side of the people are saying that kombucha can get you intoxicated, but the intoxication is not good enough for it to be banned. But the government should find ways to regularize kombucha. But according to your experience, what do you make of this move? Do you think that it is a good move for this drink to be banned completely, or the government must find ways to talk to the ones that are producing the drink for it to be regularized? From me, Kenan Rusike, reporting for JCTV Africa, I'm saying peace and out.